uko kuda soft life uko ndiko kwakandiparira, ndiko kwakandisiya muna taisireva. Hongu I have it all. Pamwedzi ndinowana about $50,000. Kwangu ndichakuti kuromba kusina ropa, kusina ng'anga, asi hungava upenyu here hama dzangu hwekurara nababa pamwe chete nemwana wavo at the same time. Kudirwa maspemu kumeso, ndorambidzwa kuvageza, ndozoitwa zvekuweterwa kuti abve kumeso kwangu. Usiku handirari, njere dzangu dzinoita sekupenga, dzimwe nguva ndinonorutsa ndikafunga zvinhu zvandinoenda through ka1 pamwedzi. Hongu I have a lavish life. Tinodyiwa imo mumafine restaurants. I fly in business class nemabusinessmen. Apa hina I'm not even employed. Ndinoenda kumavacation anytime yandengwa kunzwa kubhekana ko mari yacho muri kunzwisisa here yakawandisa. Ndakatenga apartment yakanaka in an affluent suburb muHarare. Ndodriver Mercedes Maybach 2022. I go on shopping sprees ku Dubai, Paris, ku Italy, but I do not have peace. Yangu nyaya inyaya yakati rebei kuti ndizosvika pandiri nhasi, uyezve nezvese zvandinoita kuti ndiwane mari. Ndoda kukuudzai kwandakabva nekwazvakatangira. Kulife yese kairi muHarare, everyone goes to Harare for opportunities. Ndakati ndapedzawo program ndaiita pakwekwe poli apa, ndokubva ndati rega ndinotsvakawo basa kuHarare. Ko mukwekwe mune iyo zvamo, even mugwero hapana zviripo kunze kwavanhu vanongotengesawo matomatisi nezvimabhizinesiwo nezvimashopuwo here and there, but hakunawo makambani mahombe. Ndokubva kwandakaita ndikaenda kuHarare. KuHarare ndakanga ndisina hama dzakawanda kunze kwemwana wamai guru vangu ndiye aigara muHarare. Ndakamuudza kuti ndiri kuuya, ndokubva auya akandigamuchira. Asi pandakasvika akanditi mainini, handiti munoonawo ndakaroorwa pano, ndichangokupawo 1 month. Kana mwedzi ukapera moonawo kuti mafamba. Kana musina kuwana basa mune mododzokerawo kumba. Kana mawana basa I'm sure we can make a plan. I was so grateful kuti ndatombowanawo pekusvikira, ndandatowanawo pekutangira. Every day mangwanani ndaimuka ndichifamba muHarare nditsvaka basa. Apa imagine kuti nini I'm a girl from the small city. Iyo Harare GPS musoro chaimo hamuna, kana kuti first ari kana kuti kwai kuna Ruzende kukwirwa makombi handina chandaiziva. Asi nanhasi Ruzende ndo first nzvimbo yandakatanga kunzwa neHarare. Kwai unongoendawo pana Ruzende ipapo unoonawo makombi. Ndakati ndiri Harare up and down nditsvaka mabasa. Basa ringamuka first week yose, ende pandaidzoka kumba sister yangu aibva atondibvunza kuti mafamba sei, pane chabuda here mainini, time iri kumuvha. Every day I was reminded kuti pamba pano ndakanga ndisingadiwe. Murume wasisi vangu taingomhorosanawo, mamuka sei, maswera sei, that was it. Zveshuwawo ndakanga ndisingadi kusiyawo mwana wamai vangu ari paposition yakaoma, saka I had to move. 3 weeks later ndakabva ndabva, ndokubva ndaenda hangu kuchechi. Ndakati ndisvika kuchechi, ndobva ndawana muchechi makazara. Kumasure kwakanga kune nzvimbo, ndobva ndasvika ndikagara pasaidi pavamwe sisi. Sisi vakanga vakanakawa, sisi vakanga vakachena, ende vairatidzika kuti upenyu hwavo hwaendeka. Takabva tazonzi ngatisheyei maprayer points. Kana uya akatozocheukawo kwandiri, ini ndaitotyawo kana kumutanga nekuti musikana akanga akachena akagara pasaidi pangu ane Brazilian yake iyo dzekureba idzi, achinhuhwirira, akapoda, akabata makiyi eBMW yake. Ndakamutarisa ndainyatsoona kuti mwana mudiki, asi akanga ari a very fine girl. Yangu vekushiya maprayer points. Ndakabva ndashiyawo dambudziko rangu kuti ndandiri kutsvakawo basa muHarare. Sister yangu yangondipawo 1 month, ende mazuva ari kufamba handidozivi kuti basa richariwanepi. Saka ndakamukumbirawo kuti andibetserewo kunamata. Takabva tafugama tikanamata. Patakazobuda chechi akazongonditi ndipe namba yako, nekuti ndaive ndanamata ndikaita zviya zvekutochema cheko kuti naye Mwari ndinzurewo ngoni, musandisiyawo ndiri ndega. She was touched zviya zvakanyanya. Manheriwo akazonditumira message akanditi can we meet for lunch panzvimbo yakadai mutown. Koindaizivei, ndokubva ndatokumbira sisi vangu kuti vandiperekedze, vava vane mota, ndobva vatondiperekedza vakanondisiya paya. Aiwa ina sisi vangu tatisina hedu maproblems, asi kungoti vanga vangondiudzawo mari conditions ekuti pamba pavaigarawo murume wavanga ane mutemo ende anga asingadi zvevanhu. Takaenda mutown, musikana uya tichamuti Emma. Ndakazosvika parestaurant paya. Mai mwana, ini mupenyu hwangu hwese ndakanga ndisati ndambopinda murestaurant. Chero chicken ini chaiyo
ndaitoita zvekutotengerawo neshamwari, otherwise mai vangu vaitongoti kutenga chicken kutambisa mari. Saka taiti tikawana mari tobva totenga broiler redu toribika kumba. Ndiwo wakanga uri upenyu hwedu. Ndakashamisika ndichisvika padoo. The restaurant was very beautiful. Munoziva nzvimbo yakanaka. Ini ndakashamisika kuti ndiniwo here ndapinda. Ndakapinda murestaurant muya, Emma ndokubva nditi order chero chaunoda. Ndakanzwa kuzeza. Ndobva nditi don't worry, ndichabhadhara. Ndobva ndaorder chikafu chiya. Kundaitozivewo zvangu. Mongozivawo isusu maZimbabwean. Plus nekushayawo exposure. Ndakabva ndangoordawo chicken and chips. Ndobva ndamuona ichidhiringi. Asi pakanga pane zvikafu zvakawanda zvainaka, asi nchandaingoziva ichicken and chips. Akazonditi anga achida kushare neni suggestion kana kuri kuti ndiri munhu ari open minded. Ko open minded ndaigoida ye. Open minded or close minded. Ndanga ndisina option. Ndaifanira kuti nditsvake basa. Kudzokerawo kukwekwe was not an option. Ndaidzokera kumba ndotanga kushainiswa mafuloni namama. Saka ndanga ndisingadi nekuti ndaiziva kuti ndaenda kuchikoro ndaifanira nditsvake basa. Akazonditi iye akanga ari mubusiness rekuita escort. Escort tii ichocho. Akanditi aiwa kuescota chaiko kuperekedza varume. Unenge uchifambako nevarume wakagezeka. Ungovaperekedza pavanoenda kumabusiness trip wovaperekedza. Ko ndaizivei? Ndakati kuvaperekedza chete zvinhu zvishoma izvi ndodawo kuzviita. Akanditi patrip unogona kuwana kana ka$500. Saka zvinhu zvinenge zviri nani. Ndakatofunga kuti iwe maticha chaiwo muZimbabwe ari kuwana mari. 500 was not bad. It was actually a good idea. Ndakabva ndati saka unenge uchida chii zvikanzi unongofanira kunge munhu akagezeka uperekedza mabusinessmen paanenge achienda kubasa. Ndikati mabusinessmen acho akawa kuti maminista anowanikwa kupi zvikanzi aiwa iwe haisi problem yako. Iwe ingoziva kuti kana uchida kuita escort ndini munhu wako. Takazotaura edu dzimwe nyaya asi ndakanga ndatotoreka moyo pamusaka peupenyu hwake. Musi uyu paakazondiona akanga apfeka zveimwe wigi iri different. Apa achidhiraivha kamota kake kanaka. Ndataura kuti aidhiraivha kaBM. Ndikabva ndamuchiva fana. Akanditi kana ndakasununguka ndaizogona kusanogara naye achindidzidzisa business. Kana kuri kuti ndaigara kumba kwasisi vangu zvava zvisingazoiti, ndaifanira kunogara panzvimbo yakasununguka. Ndakafara fana. Ndikatoti inga zvinhu zvacho zvanyatsofamba zvakanaka. Apa ndadasarigwa nemazuva mashoma kuti ndidzokere kukwekwe. Saka ndandisina option. Ndopandakabva ndanotora mabhegi angu ndikandotanga kugara naEmma. Emma akanga ane apartment yake yakanaka. The place was very beautiful, humble. Kubva ipapo ndokundiintroduce kwaakandiita mubusiness rekuita escort. Kandinetsa kuti saka varume vatenge tichiperekedza tongovaperekedza ko vakadzi vavo varipi. Zvikanzi vakadzi vavo vanenge vari busy nevana kana kungotiwo hamenowo zvavo zvinenge zvichiitika isu hatinei nazvo asi isusu tinongoperekedza varume. Ndakabva ndatanga kuwana first client yangu ndikamuperekedza South Africa. Takatenga matickets tikauya. Tasvika kuSouth Africa kuya tabhuka karume ndaperekedza munhu. Handina kuziva kuti kuperekedza uku kwaitofanira kuti ndinge ndichirara naye. Ndakazongoshamisikawo ndikatanga kudiscover zvinhu zvakawanda on the way. Asiwo my first days it was very difficult for me because ndiri munhu anobva kumhuri inonamata. Saka zvakandinetsa kuti saka ndenge ndichita maclients ndichivata nawo. Basically ndakanga ndati wapfambe, a glorified pfambe. Asi kungoti zvinhu izvi zvaiitwa zvitaunge zvinhu zviri clean nekuti vanhu vachona vanenge vari mabusiness nema-high profile people. Ndakagara kwenguva refu ndichiita business iri. Ndipo pandakabva ndikaperekedzawo imwe client yangu kuDubai. Tasvika kuDubai paya anenge ane ma-meetings ake. Saka zvazvinoita manje iwo kana vapedza ma-meetings paanenge akubhoika napaya anenge asingazodi kungozonotsvakana nemunhu a-random person. Saka anenge achida kubva nemunhu waanoziva. Saka inini ndini munhu wachona unenge ndakatoitwa matest vanenge vachiziva kuti ndiri clean. Saka tobva tatamba panguva yavanenge vapedza business paya. On this particular day client yangu yakamuka ikaenda kumeeting. Indikatobvawo ndikaenda downstairs muhotel mataigara kurestaurant area. Ndakasvika ndikagara hangu ndikatenga cocktail. Ndikatanga kunwa cocktail ndiri paInstagram just whiling up time. Ndopandakazoona mumwe musikana akasvika akandibvunza kuti can I join you. Musikana uyu ndichamuti Chichi anga ari muNigerian. Takatanga kutaura nyaya. Chichi akandiudza kuti akanga ane party yakanga achienda 2 days from that day. Party yaitwa munonzi muYat. Iniwo nekudawo zvinhu ndakabva ndatanga kuda kunzwisisawo ndikabvunza zvinhu zvakawanda ndikazodiscover kuti Chichi akanga wana special invite. Chichi akanga ane Instagram yake yakanaka. Saka aka-approachiwawo neumwe munhu akamu-invite kuparty but she was not new muDubai.
MuDubai mune zvinhu zvakawanda zvinoitika, ndiko kunowana vasikana vazhinji mari. Pamusaka pekuti kuDubai kune anonzi masheikhs. Masheikhs ndiwo maoriginals emuDubai. These are millionaires, vanhu vane mari yakawanda, asi vane madesire avanowati mafetishes. Vane madesire ekuita zvinhu zvakawanda, asi pamusaka peculture yavo havakwanisi kuzviita izvi nemadzimai avo. Saka ndosaka vachizoimpota vasikana kubva kune dzimwe nyika. Since these guys are millionaires, vasikana ava they are more of maservants. Uyezve kuDubai pamusaka peracism vanhu vatema havanyanyoonekwa sevanhu. Zvese izvi ndakazozviziva ndakutanga kugara kuDubai. Ini ndinoenda kuDubai once a month because ndinoinvitwa neclient yangu. Ndingori neclient yangu 1 ndo yandinoenda kwairi. Chichi akazondibvunza kuti ndaidawo here kuenda kupati uyezve ndaidawo here kutrya a different business venture rinobhadhara. Ndakabvunza Chichi kuti mari yacho imari. Akanditi kupati uko unobhadharwa about half, it's about 25,000 USD. After wapedza basa uzobhadharwa 25,000. Ndikati nhai Chichi, saka munenge muchiti yekupati mari iyi yose iyi imari ye? Svikaya imari yekutamba tichitamba magame, maadult games nemasheikhs. Ini ndakabva ndangoti ndinoda weni ko zvakanga zvakasiyanei. Ini maclients angu ekuZimbabwe vaibhadhira about $500, kwavo vaibhadhira 25,000. Kuri kungorara chete. Zvinhu zvidiki. Kwando field yangu yandagara ndiri. Handina kuziva kuti ndakanga ndichizvipinza muna taisireva. Chichakanditi she was going to get back to me the following day agoona kuti angandiwanirawo here client. Takapatsana indobva ndadzokera hangu kuhotel room kwangu kuya. Client yangu akanga apedza basa muDubai, saka akanditi taita kufanira kudzokera. Ini ndobva ndangouyawo netumwa delay tactics. Ndikamuti inini ndakanga ndichida kumbosarawo mbijana. Akati it's okay, no problem, kuti aizosangana kuZimbabwe. Inizve ndandanzwa kuti paita gigi remari hombe, saka ndandichazodzokera zvekuZimbabwe neyo $500 iyo kwaida kupedza nguva. Ndaida kuti ndisare ndimboexperience zvinhu zvinyowani. The following day Chichi akanditumira WhatsApp message akandiudza kuti tisangane zvakare downstairs kurestaurant area motel. Ndakasvika downstairs, Chichi akanditi inga you're a very lucky girl, tawana client, pane mota iri panzapo yakakumirira. Nditarise mota yacho. Mota yakanga iri Lamborghini. Ndanga ndisati ndamboona zvakadaro. Ndobva Chichati handi. Takabva taenda tikasvika tikaona driver vakandipa envelope, vakandipa zvakare bepa rinonzi non-disclosure agreement, NDA. Ndikanzi ndisaine. Ndakasaina bepa riya, ndapedza ndokubva ndapiwa envelope, ndobva aenda. Murume uyu haana zvakambotaura zvakawanda. Indapiwa mari yose. Nekuziva nhamo yekwandinobva ndakatozviona kuti problems angu ose akanga adisappear. Chichi akazongonditi taifanira kuenda kushopping tongonotengawo hembewo dzepati yekupfeka musuwo. Ndakanzwa kufara, ndakavhunduka ndichiona mari yakawanda zvakadai. Mari yakanga ichingori yekurara chete, mari yakawanda zvakadai. Kwaiko kuDubai kamasheikhs ane mari, ndakangotiwo havana zvekuita nemari. Ini ndikaziva nhamo yangu ndikangotora ka1,000 ndobva ndanotengawo hembe dzekuti ndipfeke ndilook presentable kupati. Mari yose ndobva ndaisira ndaikira musafe motel room mangu. Ko nguva inofamba chekuti pano before we knew it yakanga yanguva yekuti tiende kupati kuyati kuya. Chi haana kumbondigadzirira, she never told me anything. Tabva taenda kupati, tasvika kupati kuya. Yati yakanaka, ngainake, it's giving multi-million vibes, like it's so beautiful. Muyato makanga mune vasikana vakawanda, vazhinji vacho vanga vari vanhu vatema, then vamwe vanga vari maBritish, but it's more of those girls that you see on Instagram, flat tummy, big bum, chichi, vakanaka, vakageza, vakachena, vakapfekawo mawig, vamwe vakarukawo mabraids. Tisa indatosvika kanda kuvhundukira chikafu chichakanga asina kundiudza veduwe, ndoramba ndichingotaura zvandakaona musuwo. Ndasvika paya vanhu vakaona ndiri kungoona kuti vari kungomwa zviwine. Saka ina handina kutoziva kuti vanhu vari kumwa wine kuti vadhakwe, nekuti kana pati yatanga, pati yacho is not just a normal party yekunzi munongoridza maredhiyo zvamajaira zviya zviya zvekuno kuAfrica. The party is wild party.
Saka vanhu vari kutomwa madoro paya, vanhu vari kutomwa mawaini kuti vadhakwe. Ini ndiniyo bhisi nechikafu, ndatoona nyama, mune chikafu chose, mune ma7s. Zvose zvakarongeka paya, ndatosvika ndakutohla 7s. Chichakanditi you need to chill. Akangonditi dei wazama kudya mafruits. Ini kana indohla zveine neidzo appetite dzekukwekwedzi, dzechikorokosa, dzechishurugwi. Paya ndakudohla 7. Vanhu vakangoleza. Mashaika aya akanga arimo mupati, but havanamboratidza interest matiri kana kumboda kuswedera padhuze. Takabva tagara kusvika kwava kuma8 9 shuku hwava usiku zvikanzi pati yatanga. Veduwe, zvandakaona handisati ndambona zvakadaro. Ma7s akabva auya kandidana ndokubva ndaratidziwa munhu akanga ari client yangu. Takadzika muzasi, takabva ndanzi ndikurure, ndokubva ndakurura, ndokubva basa ratanga. Ndobva kwauya client yangu, akanga ari murume wechikuru, akanga ane mwana wake anga ari kuma17 18 nkoko. Saka zvaiitika inini ndaizofanira kurara nemwana uyu chimudzidzisa bonde uyezve nababa vachona. Chekutanga baba vaya vakauya vakanditi ndivaite zvekuva nhanja kunge ndiri kudla switi zviya, ndobva ndaita izvozvo. Yanguva yekuti vakuchinopedzisa mutambo, ndokubva vaburitsa, ndokubva vaproducira kumeso kwangu. Vakabva mwana wavo vauyawo zvakare akaitawo saizvozvo, akabva aproducirawo kumeso kwangu. It was just the beginning. Ndakazama kuda kupukuta, ndobva ndadirwa mbama zvikanzi haupukuti. Chandoda kukuudzai ndechekuti you are not treated as an equal but rather as an object. Saka hauna right. Pandadirwa mbama paya, ndobva 7 yauya ikanditi usapukuta. Ndina uzombopukuta. Ndokubva ipapo vapedza izvozvo, ndokubva vazouya vakatanga kundiwetera. Vaweta paya, ndokubva kwakaita maspam kumeso kwangu, asi handina kupukuta. Baba vaya vakarara, ini ndobva ndanzi ndivaitire tsvina pachesi pavo, ndobva ndaita tsvina iya. Ndapedza vakabva vanditi nditore tsvina yangu ndizvizore. Ndazvizora imwe yacho ndidye. Apa ndandahla zveidzo nyama dziya, ndakanzwa kusembukwa, ndakanzwa moyo wangu kumira. Ini ndakanga ndisachatodini, asi ndakafunga zvakare kuti ndandadopiwa mari. And remember yacht inenge ichitofamba ichiinda mvura muocean, tinenge tatiwa pakati nepakati peocean, hapana kwekuenda. Handisati ndambosemesewa zvakadaro. Zvinhu zvatinoita kutsvaka mari zvakaoma. Ndakachivata kudai, moyo wangu wakatsemuka, ndikaona kuti ini ndakanga ndisiri munhu but just a black girl. A black girl asina background yemari. A black girl ari kuzamawo kuita kuti life yake iendeke mberi. Moyo wangu wakatsemuka, ndikachema. I've never felt inhuman zvakadaro muupenyu hwangu. Vakaramba vachiendera mberi, vapedza vakanditora vakanondinyika mumvura kuti tsvina iya ibve. Mvura yandiri kureva imvura yemuocean yakanga ichifriza. Ma7 ndiwo akanditora akandinyika mumvura umo. Ndakadzoka ndikabva baba vaya varara vakati ndiva nhanzve pasi pemakumbo netsoka dzavo. Ndakaita saizvozvo, ndakanga ndisina right, ndaisabvumidzwa kana kuramba. Ndakaita saizvozvo, kungonyanzva tsoka chete zvazviri nani pane kudya madhoti. Ndikabva ndaita the same kumwana wavo. Chakazondirwadza, mwana wacho ndopaakazouya akarara neni. Haana kurara neni kuri natural, asi akarara neni kumanyowa. Handisati ndambobuda ropa rakadaro muupenyu hwangu. Ndakaita kubuda, kubvinza, kujuja ropa. Ndakarwadziwa. I was a mess. My entire body was a mess. Fungai tsvina, fungai kuweterwa, fungai kunyikwa mumvura. Neoutfit wanje iyo $1,000 kuti atavhiringidzwa zvene mari. Apa manje ropa ranga rachizara riri kubva kumasure kwangu. Zviya zvekuti kwai ndiri pfambi zvakanga zvapera. Even though I was a glorified pfambi, ndandisati ndambofila zvakadai. KuZimbabwe chaiko ndaitreatwawo neunhu, ndaionekwawo semunhu nemaclients angu. Asi uku ndakanga ndisiri chinhu, ndandabhadharwa, ndandatengwa nemutengo wakakwirira. Saka I had no right. Akati apedza kuita kumanyuwa kuya, ndakanga ndatsemuka. Baba vake ndobva vauyawo nechinhu chavo, ndobva vaitawo kumanyuwa kuya. Ndakarwadziwa, ndakaramba ndichibleed. Usiku
wakaita urefu. This was the longest night of my life. I understood kuti sei vasikana vaya vakanga vachimwa mawine kuti vadhakwe. Ine dzungu ndandasvika ndichida chikafu ndikadya. Medzisiro yazvo ndakazonzi ndirare nembwa yavo. Vava nembwa yavo. Varume ava vanenge varipo vachitoseka, vaiseka, vachiuchira, vachindiita zvese izvi. Ndakarara nembwa. Moyo wangu wakarwadziwa. After this vakabva vati vapedza. Ndobva vati maservants anditore zvakare anondinyika muocean water. Ndobva ndaenda ndikanyikwa muocean muya, mvura inotonhora. Ko icho zviwigi zvandanga ndakapfeka tataita zviinstallation nemvura yemuocean. Pamunoziva kuti mvura yemuocean ine salt, ukaisa pawigi, wigi yainobva yatoparara. Ndo zvakaitika izvi. Ndanda kungodaini kuenda kuroom kwangu. I just wanted to go and rest and sleep. Ndizvo zvakaitika. Takazobva hedu kwaedza. Dzungu rose rakanga rapera mandiri. Kauya zvene mota dzavo dzinodhura dzakanaka idzodzo vakatitora vakanotisiya kumarumu kwedu. Chichi anga asina kundiudza zvese izvi. Anga angondiudza about the man. I didn't know how to feel because Chichi ndakafila kuti akanga ari Judas, anga ari mutengesi, anga asina kunditsanangura zvandaifanira kuziva. Asi edzi Chichi anga atotaura kuti ndo wanga uri upenyu hwake, airaramira kuDubai. Iyo mari yacho zvayo yakawanda. Takati tichipinda marumu medu ndokubva tapiwa envelope yainga ine deposit iya. Misodzi chichururuka, asi mari ndakanga ndava nayo. Dream life yangu unoita uchijaira asi handikunyeperei. Pambacho ndikazvifunga ndinonzwa moyo wangu kusumuka, ndinorutsa zvisingaiti. I think for today regai ndigumire pano. Inini at this point ndo hadova mararamiro angu. Ko ndingagodi, I need to maintain the lifestyle. Apa maparents angu wangoriwo vanhu vanogarawo kukwekoko kumbiso. Zvekuti pandinotoendawo kumba vanoshamisika, vanofunga kuti ndine basa rakanaka muHarare. They are very proud parents nekuti vakandiendesa kupoli ndikanodzidza. Kadai vaiziva zvandinoita kuti ndiwane mari iyoyi. Ndichadzoka zvakare ndokupedzisirai, ndiudzai zvimwe zvatinosangana nazvo.